menini ndongo sara Banino suwa ibo bano fara Babano kuta nenge nini nzara Unwari Gente, shauda kufispesh. Hani sai motanga shiu. Kwa naomba kwa moro kwa shiu. As munaga kuruka eko shinani kuona kula. Kwa jamu siboru kwa jasha. Even me mama, look at my sister. Uda kushinda mama. Mama mtu andana wana wewe kwa china hizi. Wadana watisema playtime. Tambu na mucha wetu na mtore mapreta. Tambu. Waenda kupi vasikana vai. Ameno tiwari kupi. Tambu na mucha leta wetu ni. Uyai kunofambisa yo kwa mwezo suka mapreta mukufunga kuti ndiana chasuka mapreta. Tori mapreta mukufunga kuti kumakuva kuno kundina mai venyu nini. Muda ndipedze voice shwa mapreta tadya kudhara mapedza watene. Watene mapedza kwacho. Mvura machera. Tori mapreta emanda nogeza. Anike ichi tindatorova. Tori mapreta mende nawo. Mapreta uko mende nosuka. Wona ichi kuti musoro unenga meno. Zvana izvi chii vanavo? They are very lazy mama. Fanike ichi chinonzi tambu ichi. Chimwana ichi otoka. Nhasi vana vada kuvarova. Shuwa ndoda kuvarova vana ivava. Iwe tambu. Tsukai mapreti aya, tutsukai mapreti. Nhasi mune nyaya yenyu panapa. Topedzerana manheru. Topedzerana zvishuwa. Mashunguridzwa kuitwa namama mino unomaona unzokuloka panapa kuzanherera kokaoma inokukadza tenge tinhamina wakuiwa namai ukasikana uye mai vedu vari wapenyu tisiri kumbotambura kudai kanongoda chimwana chao chakakora mazikutegeka apa hachigoni kuchikoro kuti sidofo bazaite saka achirwadziwa kana titomukunda uchitoropa tomukunda apa kana nebasa zeraha hatombogoni kana kuti abasa isakaura zvatingatega panapa ndokwacharaka kumatsoo vachatora vachitambura nezimwana ravo iroro risingagone kana basa zvakaoma chirega Mwari vanopinzira nekugona chikoro chedu kuti tashanda mabasa akanaka zvokuchaona mwana ravo irori richapedzira ramitiswa iro unokuva tinoenda kupikwa irori mwana ravo tambu namucha uyai kuno koimi sadza ramukubika riri kupi kwaimi kosadza ramukubika riri kupi ini zvana dzasisiri yeminu makakwana musoro menu ayo ausi manga muchitorukana here sadza riri kupi tindei mumba mundipapoti yacho tonoda kuiona sadza racho ramukubika amusi manga muchirukana uya anongoti mazigresi ipote iyo tione mukubika imimi unza kunopote itona manga muchibika ndokubika ikoko anike ingiri vana vavaita vana mama chiko chikumboitika Emang gue duan lakukan awan
vasikane hapana papana tiri panapa saka iwe ndichakupa hwandeka chokahombekacho but iwewo pandichakupa iwewo nene undofanira kutyawo wandibatirawo kana kushopu kwako but kushopu kwako iwe muchao yakuno muchao yakuno fambisa uyogarapo muchao yakuno fambisa ukuti ndiri kuya ungochiri kuiteiko iko kurwiziko ngana toende munochera mvura nanhasi chigarapo mwana wangu pane zvandoda kukuudza nditi murume yakuda muchacheaa kana ndonoti iwe uende zvinhu zvacho mawanirwa anonzi murume kana maimbochema munamati wokuti mungawana murume uyu chidarikira ichienda pamunogara mumba zvakanaka nenhumbu iri dzibatewo mazwanirwa murume chaiye chaiye chinguri ndakatenderera marali misangano zvikoro nekumachechi ndakamboona mwana akanaka sewo susura ndasvika izvi kwaine mamba vayo zobadi mandigonera mama chichemo chandandinacho neni ndobva ndanyatsokuzorora kuti yakayaka muchireva zvekugare mawana rugare muchachemei kana ukama bwatodai kureva kuti chose chadipa wofadzawo vaya vakabereka uchaenda nditi kumurume ukasvika kokubika sadza zvauriwe nekusanzwisisa kwako kunombotambudzwa chiko munhu ane mari dzake unenge achingoitirwa zvose akagara muchamuona mukangomuona papera vhike munonge muchamuda kana pamukova anenge asingachakwanisi kurongedza bhegi rako anditi utenda nhasi wakutenda kuba kwako nhasi ufika mumba urongedza bhegi rako ko munoreva izvozvo here mutendere maromba ndokunonzi kubatanisa asi handikunyaya bvisi muchazoona mwana uyu nekufamba kwenguva zvinenge zvavaaiwa mwana uyu ugare naisu hatina kana namo takashanda kare kamati matange nemi muchatoonekwa kuti mabatanidza zvinhu zvisvino nemi muchaonekwa matochinja kana nemufambiro nemuchimwe zvipfeko because murume uyo ane mari uyu saka ndoda kuzodza zvinonaka zvako zvokuti kana waikoko wozotanga kuita zvako zvouruu ndozvandisingadi usvika ikoko woita umwemwe because ini ndoda kudya pano pota ndichitora zvinhu kushopu ndoda mombe futi ikoko saka ndini zvokuita zuva kudya ukasvika ikoko ita zvako zvokumberereka nekukomana nekusaita basa unoita basa kungopinda zvina zvakawanda hangu zvandotaura chienda avanofamba nini ndongosara vaninosuva ivo vanofara avanokuita nenge nini